mokwidza volume tausaize isekuru pamusoro isharo zvandakaita ndezvokuti ndakasangana nababa vamatasha vaibva havo kwavaiva saka pakaita nyaya taurikadzi ndobva ndataura muromo wokuti varume mapurisa amadzishe hakudziwo mudunhu maanenge adi apinda mumasambo asi kana vakaorohwa uko kuchanosvika kuye vari muvhileji mani ndo mashoko andakataura iyayo ndaitodla alright makati anofana kurohwa nai mapurisa amambo ndakati paacharohwa mambo uchabvunza kuti warohwa muvhileji mani saka aiwa ndokuti alright ndiri kukona imimi semunhu mukuru baba katikatarisa semunhu mukuru mashoko amakataura iwoyo munoaona sei kuti mapurisa amambo anofana kurohwa apa kutaura muchidai ndina kuziva baba kuti achasvika kuitaakiri vanhu vanga vakatokojairana obva ndatokumbirawo sori muchikumbira sori kuna ivo vamaitaura navo ndikati asori shamwari yangu sori ndakati sori shuwa shamwari ndakangasa ndakasira iyeyo shamwari yenyu iri pano here machena taitova tinana machena ava machena Sabhuku I'm sorry, ma. Sabhuku. Sabhuku. Matambira nditi. Sabhuku chaya nditi. Ane hora nditi. Achara sikahori. Point yenyu chete yekuti kana maoro mupurisa wa mambo kana maorohwa muchahonzi marohwa mubhukumani kutsvagwa Sabhuku iyo unenge amborovegwe mupurisa wamambo munzvimbo make ndomubvunzo chete vandoda kuti mundipindure iwewe unenge amborovegwei munzvimbo make matauriro andaita kuti kurohwa munzvimbo makore atava kurarama vana vatakazvara baba zvichitotaurwa nemi imwe hamusi vana vacho vamakazvara imi ndimakatoburitsa muromo kuti kana maoro zvenge zvobvunzwa kuti marohwa muvillage mani kureva kuti maa muchitova nekaorganization kana kuti kamubatanidza kenyu kekuti mapurisa amambo anofanira kudini kurohwa ndobva imwe makutoti bheta ndingotaura kuitira kuti uyu taimbotamba tose azive kuti vacharohwa because isu hatutarisiri muromo wakadaro kubva kuna Sabhuku because kana mupurisa wamambo achitofamba imi maSabhuku munotofanira kutochengetedza mupurisa iye ari kutochengetedza imika kuya kwaari kutoti achitogadzirisa imi ndimunouya nenhau kuno handii ndizvo saka uyo unenge achitova ari kutochengetedza imi zvekare imimi kana maakutomuporomisa kumurova makutoti kana warohwa uchotsvaga kuti warogwa mubhukumani kureva kuti alright bhuku rechiri kukona uku kukona kuya kwaveti mune shangu iti yenyu kana kuti wenyu wamodada naye mambo uko ndozvazviri kureva kuya kwamasuka kuya ndizvo ndokusaiti kwenyu because kana makuda kuna wamupurisa wenyu wamambo wenyu
kula mune umwe mambo wamuri kuona kuti mapurisa ake ndo akakosha ndizoka kagara kakudzana vati kwanzini vana vedu vatakazvara kureva kuti ivo vanotoziva kuti vana vavakazvara vanoita zvemhirizhonga hamufungiwo kuti vana maivafungira kavana hamuna kumbofungawo here kuti vana venyu vanogona kufunga zvakanaka zvokuchengetedza mapurisa amambo saka zvazvinongoreva ndezvekuti imimi mune vana kana kuti mune vana vamakatorukruta kuti mazera emapurisa kwamambo muzera wenyu ushu saka imimi monetsana nemapurisa ekwamambo mugoarova maiti makawanda so ndo zvinoreva statement yenyu yekuti vana vedu vatakazvara kureva kuti venyu vana vari vogaka havagoni kuita zvo munotori nevamwe vana vevamwe vanhu vamakatogadzirisira kuti ngavadii ngavawande chiite chikwata pamusoro emazima tine zvangu ndikuda kubvunza kuna baba kuti ivo kuburisa muromo vari Sabhuku mapurisa mambo zvamunorohwa kana muchifamba mudunhu ndinoda kubvunza chete mubvunzo wekuti pane kweseni mhaka yavakanzwa yakataura mupurisa wamambo bangondiudza chete kusvikira vaburisa muromoyo panenge pane histiri yavanzwa kuti uyu mupurisa wamambo kana atumwa kune sunga aneti zvineti kana manje vakutumwa vachidai namambo asi vasosvikira vorohwa ndoda kuti mundiudze shoko racho iro rokuti takanzwa shoko rineti mapurisa amambo mundipindureni dzakamira kudai vaingova kuita sokuonesa manje baba kuonesa kwenyu imwi manje muri gere mamambo nemangwe riri ziso ramambo nemangwe kana makutadzidziso kuvana pavasaenda kubvawa vana venyu vachanzwa soko renu ini mai kana ndiri pamusha vaini vachisvika ndindofanira dzidziswe kuti torai chituro mukweva yenu kana ndisina kuvapa dzidziso vanongotarira kuti hachimunhu chiri kuuya icho saka baba shoko renyu iroro rine chakaitika namundiudzi right sekuru hakuna munhu ungati mucharohwa pasina chaitika pane chakaitika and zvinotibatsirawo isu kutaura kuti havana venyu kana vabuda vanenge vachidai tozogara todiscipline haisi mhosva yoga yamungopiwa munga matotibatsira pane mahwira kana kuti manzvera makawa here kuti mapurisa aya akuti kana aufamba anevictimiza vanhu kana kuti kuvhundutsira kana kunyenga vakadzi vevanhu saka mai vanorohwehwei kana vachifamba vakangorohwa chete alright vamachena ndichataura chokwadi pamberi pamwari nepamberi pedare ramambo nemambo nepamberi right tiudzai vamachena ndifunga zvongotsanangura Sabhuku matambira ndozvi uyu murume akangosvika musaro wangu vangoita kakunemerana hana zvanzi ngofamba mudunhu redu semusingaona maSabhuku mucharo mudunhu ravo ava misti machena ava matambira vari mudunhu rani vari munzvimbo yamambo ani ava nemango muno imwe muri mudunhu rani mani mango saka vaitaura dunhu ravo ripi ndangoti vari ngovanzirana and vavaitaura vakatasana nemwe vaitaura no vaitaura nemupurisa wedu ndengoteera akazonditi andirit machena iwewo uchange uripo unozotaura bururwani wako mawiri andaita kwamii ndoda kubatsirawo machena ipapo ndinoti avo machena vabude chokwadi kuti inini ndaitaura nani pandakapinda mukachena akatanga kundibvunza pakati penyu imini apa kubvunza kuti wavhepi aiwa kuti wavhepi ndakabvunza pindurai akabvunza mupurisa kuti wavhepi simunhu aina ndonyatsokuzopa kuti akabvunza ndaitosvika ndisadza mumba ndingatodaidzo kuti waiti chisadza ivo machena ava ndo vakabvunza kwandiri kuti uri kubva kupisahwira ndikati kunosungawo machena simbi ava vamachena vasati vapindura kuti vaita mhosva yei ndopakagamuchira shoko ava zvokuti mapurisa amambo munofanira kurohwa nekuti munotumwa munzvimbo dzedu musingatiudzisi maSabhuku right uye zvoti matongera munoita munotonga noudzvinyiriri saka vataura ava ndikangoti ini ndakanyarara
pachitaura ndikapedza ndavabvunza mubvunzo wekutanga wekuti nyaya munotaura iyi inogona kuimiririra here ava vakapindura shoko rekuti inapana zvandinoitiwa ndakavabvunza zveshoko rechituru rekuti mune mombe nhatu here dzekuzomirira nyaya yenyu iyi ava vakati chero mukaenda kwamunoda pana zvandinoitiwa ndinofunga ndakabuda mumba imomo ndabuda mumba imomo ndakanomira panze paisuka mai vepo ndiyo vakatanga kundibvunza shoko kuti kuma kupopotedzana mumba umu zvaita sei ndikati handizi kuti vandiyambamburisa neava mune ukama huu ava vachingoti tikasangana ndisahwira zvose kungosanga tichibu sevanhu vandozivana navo anotanzwa kuti wakanomira pamudzimai wavo naatotsiura asi mudzimai wavo panga pasiri pamba pavo ini panga pasiri pamba amasangana maraini saka mai vepo vaisuka ndiro ndo vakazondibvunza shoko rokuti ko mumba umu maupopotedzana zvaita sei ndikati muchavabvunza kana vabuda kuti zvafamba sei vamachena mupurisa ari kuti imwe ani murisapo tinoda chokwadi mupurisa ari kuendera mberi achiti ati kune mashoko yamuritaura hana kumira zvakanaka ava vakati handina zvandoitiwa imwe hamuna kuzovawo here sevanhu vangodai nandikanyira mai makadhakwa here vamachena ndetobva saitodya sadza ndetodya sadza amachena tinoziva kuti vagarisani vanowanza kumirirana kuti ndingazotarisire asi ava toda kuti vabatsire semunhu mukuru kana vakataura shuwa vakataura sezvamataura kuti vari kunemera asi havana kududza here kuti imi muri kupinda muteritori yedu mudunhu redu munzvimbo yedu havana kuzitaura ida vakataura kuti vakati mucharohwa nobva vati mucharohwa usina kuona masaba right baba kana mataura semunhu abvuma kuti hatingarambe tichongokakavadzai mabvuma kuti shuwa makaita musingi tiri kunemera handitika anozva mataura here sekuti maitoparamosa sekuti makazvuma endi chandifadza ndechekuti hamuna kukakavara zvenyu mabvuma kuti makazvidii makazviita muchifunga kuti tiri kutaura nasahwira wenyu handizvo here baba maitoparamosa mambo mupurisa aida urogwa uko mambo mupurisa aipromisiwa aiva netireti yaibva kundara kuna babavo yekuti aivo tichakurovesai muno saka tavabvunza sekura havana kukakavarava but ndaifunga kuti taitamba vamachenavo vari kuitisa kuti shuwa zvakataurika pangave nemashoko apo neapo avanokwanisa kuramba asi munhu haazobvumoza asi statement yavo yekuti izoshuwa ndakataura ndifunga kuti kutamba vabvuma musa ndisabhuku ano matambira sabhuku ziso ramambo ndonotaura kuti nemapurisa muri kusvika munzvimbo yedu nzvimbo yawakapuwa namambo yava yapo mupurisa womwe sabhuku ere kuti mupurisa wamambo saka shoko rekurova kana mukarova mupurisa right imi mukarova mupurisa hamuna kurova president here member wa president ko mukati mupurisa wamambo anoda kurohwa saka muri kuda kuti mambo anoda kurohwa handiti ai ndotokuudzai ka musaseke ka baba ndo zvazviri kutoreva ka saka ukanganisa kwamakaita saka muda kubhadhara chii ndisanda kuchaja iyi aiwazve ndati saka imimi muri kuda kubhadhara chii kukanganisa kwamakaita ende muri sapo mbudzi mbiri pakuti mambo muda kurohwa muri kuda kuti mukuda kubhadhara mbudzi mbiri pakuti mambo muda kurohwa woti imi mondinongedza kuti mambo yoda kurohwa iwo mozoti haiwa tsanda kutaura zvinhu kukumbira uregero nembudzi mbiri baba handi muri sabhuku zvinoitika maindi zvokuti mupurisa akawanikwa achisvuta mbanje nemunhu mucivilian mupurisa anopuwa makore akawanda kudarika chii dai maamusiri sabhuku ndaitenda mbudzi mbiri zvino muri sabhuku kuratidza kuti imi ndimi muri kutofurira vanhu munounganidza vanhu muchivaudza kuti chimambo chiya chandakachiudza kuti choda kurohwa saka ipapa munobhadhira mombe ndoya munouya nayo pano pamambo ine value ka
ndoda kunyatsa kuratidzai kuti kana muine umwe mambo amuri kutembaka muenda kuna mambo wacho munoripota ikoko because makatenderwa kuti muunganidze vanhu muchitungamirira vanhu but imi mogara muchivaudza vanhu kuti wadzi chimambo chandakachiudza kuti ndoda kuchirova kugona ikoko imi muchiunganidza vanhu muchivataurira kuti ini chimambo chaya chandakachiudza kuti ndoda kuchirova and then vanhu vari kuita misikadzo yekusaidi kokumawanisa stereki kuratidza kuti makutotora teritori yakuita yenyu ndati chii judgment mainzwa chii nechii taurisai baba right value maport fee mari yako muchitonyora uko kumapending kuti nenga nemwombe handitika right uyai musign up imi moita witness yokuti izvozvo ndozvo vakataura imi sabhuku machena nyaya dzakawanda uyai makadai munosaina